vatorasa definition yacho, hausichari munamato. Ichocho chakunzi chinamato. Ndibate mushe ipapo. Ukaona wapiwa kanhu, handiti kanobatika so, unzi uyu ndiwo munamato. Ziva kuti iwoyo hausiri munamato, chakunzi chinamato. Munamato haubatike. Uye iwo hausiwo unofana kuchengeta munamato, asi kuti unofana kuchengetwa nemunamato. Unyatsondibata zvakanaka na. Munhu anofana kuchengetwa nemunamato, kwete kuti iwo uchengete munamato. So, pane tikati fambe tikadzika nekunzwisisa kwedu, unozoona kuti tinochengetana manje. Ini ndinochengeta munamato wangu, iwo unochengeta ini. Sei ndati ndinouchengeta? Ndinochengeta hutsvene pandiri. Ndikachengeta hutsvene inini pandiri, ndikatya Mwari. Proverbs chapter 1 verse 7, kutya Jehovha ndiko kuamba kwezivo. So, ndikava nekutya Mwari mukati mangu, zvoreva kuti pandinonamata, Proverbs chapter 15, handiti, inotaura kuti chibayiro chemunhu asakarurama chinonyangadza Jehovha. Asi chemunhu akarurama chinomufadza iye Mwari. Kuroti munyengetero wemunhu asakarurama, Mwari haaunzwe. Saka duty rangu inini nderekuchengeta hutsvene. Ndachengeta hutsvene, ndoenda pamberi paMwari ndondonamata. Ndosvika nechibayiro chinonhuhwira pamberi paMwari. Ndosvika ndiri mutsvene. Ndadaro munamato wangu uchava nemaresults, positive results. Ndichapindurwa. Kana ndine zvandaikumbira Mwari vachandipa. So, muri kuona here chimwe chinoita kuti vanhu vanamate but vazoti kwanzi kunamata kwacho takanamata but Mwari wacho haapinduri. Mwari anopindura but mhinduro yaMwari inononoka. Hakuna izvozvo, musanyeperwa. Mhinduro yaMwari hainonoki. Mhinduro yaMwari inouya ipapo ipapo, but it depends nokuti iwewe wakamira sei. Anozona. So vamwe vedu tinoda kundonamata pamberi paMwari but tiri vatadzi zvedu. Izvozvo manje. Saka unotarisirwa kupindurwa sei naMwari iwowo uchiziva kuti ndiri mutadzi. Kwanhasi hama dzangu, toda kuenda kuchechi. PaHebrew chapter 10 verse 26 inoti tisarega kuungana kwedu. Tinokutendai zvikuru nerutsigiro rwenyu, tinokutendai nevose vaisa malikes avo, tinokutendai nevanga varamba vakakonekta, tiri kukuonai. Mwari akuitirei zvakanaka. Tinosanganazve pachikamu chinotevera. Munoramba makacheka, tichazokuzivisai kuti tichaita live irini yatichada kutora 1 hour. Tichada kunamatirana panapa vane maproblems. Munoisa maprayer request enyu, tonamata kuna Mwari. Mwari anopindura. But nhasi hatisi kukwanisa kuzviita because tinoda kumbomhanya kuenda kuchechi. Saka tambotaura tikagumira panapa. Hatitika ngatiendei takabata vaHebrew chapter 10 verse 26 inoti tisarega kuungana kwedu. Handei kune vamwe kuchechuku, handei tindoungana nevamwe, handei tindonamata nhasi iSunday. Tinosangana futi tozoi live yedu isiri musi weSunday, tisiri kumhanya. Kuomborerwai zvikuru, tirwai zvakanaka naMwari, tirwai zvakanaka naMwari. Swerai munyasha, garai munyasha. Ndini wenyu Elder David Kanjanda. Musakanganwa, tine chatabva kukanda nhasi paYouTube pedu apo chakanzi Exodus chapter 20 verse 3. Chakanzi Exodus chapter 20 verse 3. Ndechenyu, endai moteerera zviripo. Manzwi ataisa ipapo muateerere. Musakanganwa kulaika, vasati vasubscribe, garai makasubscribe. Mwari akuitirei zvakanaka muzita raJesu Kristu. Thank you very much. Amen. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ngatimboenda kuchechi, ngatimboenda kuchechi. Ngatimboenda kuchechi. Ngatimboenda kuchechi. Aha. Aha, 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 aha. Jesus, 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 Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, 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 Holy Spirit. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you. Yane hesemo.
Nima understand. Shalabala.